tengera uti muriwo mugadini matoke njimuraira achidla hanga waidla inoona pandaona kuti munhurume angagaroroga ndotanga kudana nemukadzi muchitopinda naye mumba vanhu munhu ndagara ne4 months tichidonera tese magumezi sekuru mazano kune zvirwere aiwa nyaya yezvirwere zvatekesera nyika yose imi makutamba muchingoti wese wamatora mopinda naye hani ndakachecheudziwa saka kuchecheudzwa nditoritseka muchize nditori smart so sekuru inema dziya dzandotononzi nhema dzamane muchinyemberana dzi handidonoti ndikagwara inini ndikagwara ndikuda kufa nebhirira 60%. ko nyaya ndinonzwa kungoti kure kwemese nzeve dzinonzwa zve manzwa nani konda iwe ungazondibvunza izvezvi ndosaka ndati kure kwemese nzeve dzinonzwa nyika yakadai mitiwo ine nzeve ine miromo zvese aiwo saka ko nyaya yetari yandakanzwa ndizvori nyaya yetari kudiwa kuti kwanze wakadzokwa zve hamuzivi zvazikanwa nani tarakauya kudhara tarakauya pano kudhara akarambwa nemurume sandiudza vakarambwa zvana tari zvichataurwa mazuva ano irizo saka mapedza atoira zvina ari zvani sekuru yambetseri kanai unobetsera chiya yambetsera muswa munafendero kupinda kudiko sekuru futi tochera mvura mwana pakune tepi yacho Mailiza Mailiza ndaiti zvenini ndichasvika kumba kwenyu kwakanaka nemashoko andakahwa anomukomana wangu ndadizvo ari izvi rokuti kwai imimi natari munodanana ini ini kudanana tari kwai zvafamba sei zvakatondinetsa kuti ko sekuru maitwa sei moda kuita zvipi pano pamba muchiona adzokawo pose pose paya paya tangonawo mwana tichingodembedzana paya iye zvino wakuonekera ndo waushura rakadaro ndikati chirudzi chakadata chichocho chingaitwa nemi kemakazvitora sei ndakatozvitora asi kuti mafungira somunhu ndosaka ndauyazve mbwenoregwa pati ndaida kutouya kwamuri mukadai matondigona mauya pamakangonzwa izvi zvomanguda makati kweza kuuya kwangu zvikuru saka bandaka ina ndichagarekedza ndimbonoona mbuya goma aiwa inini hangu ndakapaka padeni uchavamba kupake ndindopamba pangu here ndibudise chama mbosvika pambuya goma vane mari kandiye mukuru ndipura ndikuona hapana problem aiwa ikosi mangwana kupeni bandaka